Chiremba, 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 baba General muri mupenyu here mupostori? Haa baba indiri mupenyu baba. Munoziva baba ndakasangana nenhau yakandirwadza madzibaba. E, baba General e, tikasangwara vakuru vedu vakasangwara bato redu rikasangwarira haa baba General kwatiri kuinda hakuna kwatiri kuinda kwakaoma makata munoziva here kuti musangano wegore wakadhizainwa wakadhizainwa uchienderana nemaelection nema musangano wegore unoitwa kupera kwaAugust kwa so ndiri kupedzera kupera kwaAugust maelection anoitwa musi wa23 saka madays edu aAugust kubva pana 23 tatine week yekuti taizokwanisa kuti after maelection tozoita musangano wedu wegore asi nokuda kwepurogiramu nokuda kweurongwa kuda kuriga maelection vakavona kuti musangano wegore unokwanisa kuunganidza vanhu vanosvika emiliyoni saka vanhu ivo vanosvika emiliyoni kana vakarara vakapusa vose vachavhotera zanu pf zviri kuda kuitwa kumusangano wegore gore rino wegore rino 2023 musi wa8 August zviri kuda kunzi munhu anopinda FAZ inenge iriko ichida kuona kuti wakarejista here kuvhota saka iwe unoita sekunzi vanoda kuitira tsitsi kuti iwe urejiste kuvhota senzira yekuti ugorejista kuvhota ugozowana mukana wekuvhota bato raunoda kana wamanikidzwa kuvhota kana wati wakanyoresa vachada kutsvaga kuona kuti wakanyoresa papi right kana waona kuti iwe wana kunyoresa uchafoseredzwa kunyoresa kuvhota kana wanyoresa kuvhota vanotora picture yeslip yaunopiwa kana wanyoresa kuvhota slip yaunopiwa wanyoresa kuvhota iyoyo slip iyo ndiyavanoda ndiyo diwa neFAZ iyo slip iyoyo slip iyoyo yotorwa ivo manje vochindovhotera manje mutungamiri wavo wenyika ndo pane strategy yeZANU PF kuti vapostori vachienda kumusangano wegore vachava vapostori veZANU PF vachava vapostori veZANU PF vachavhotera ZANU PF kusada kwavo kana kuda kwavo ndo chimiro chiripo iyi nhau kuti ndikutaure iyi nhau haisi nhau yokuti izvo iri kungouya mumusoro mangu ndakarara ndichingofunga zvinhu zvakafanana naizvozvo kwete iyi nhau iyi svondo rineri takaenda kuDomboshava tasvika kuDomboshava ndopatakazoudzwa nemadare epaDomboshava paswere pana baba aMatias ndopatakazoudzwa kunzi aiwa musangano wegore uriko gore rino asi zviri kunzi vanhu vachapinda vachiverengwa vachinyoonekwa kunzi vakanyoreswa ndevapi vakanyoresa ndevapi vasina ndevapi vachitorwa mapikicha mapikicha iwayo ndeavanoda slip iya ndeyavanoda vanotora slip iyo ndiyo ndiye neinformation yeadress yako ndiye information yenhamba yako yekuvhota nayo ndiyo ine information yako yese slip number iyo ndiyo inodiwa kuti information yako yese inenge iri paslip saka vakatora pikicha mapikicha iwayo ndiyo avanozondoshandisa manje kuvhotesa vanhu kuvhotera vanhu ivo ndo vanenge vovhotera mutungamiri wenyika nokuti mutungamiri wenyika achisa FAZ akati FAZ make sure kuti ndinowina maelection saka Vari serious nenhau iyeyi. Saka ndati ndikuudzei mupostori kuti a apa paidiwa kuti Triple C ingwarire mabox ipapo. Ndipanoda kuti United Nation, ndo panodiwa vana EU, ndo panodiwa vana AU, vana African Union, ndo panodiwa vana SADC, kuti kuuye vanomonita mabox papolling station yega yega. Bhokisi rega rega rofanira rine nhamba yaro yepolling station yaro, and agoonekwa nemabhokisi iwayo ndiwo chaiwo chaiwo achavhurwa. Uye tsika yekuti vanhu vachipedza kuvhota, mabhokisi iwayo otovhurwa, otoverengwa, iyoyo tsika, that is the best. Asi ikatadza kuimplementwa tsika iyoyo, haa, kuhwina kwedu kuchange kuri kwemutsurundundu. Sapoti, vanhu vari kupa sapoti, asi rigging iri papo yakakurisisa. Chanzi yekuhwina idiki, chanzi yekuruza ndiyo yakakura. Ndati ndikuudzei madzibaba, zvimwe mungagona kuwana mukana wekusvitsa mberi meseji yandiri kuudzai baba. Hatina kumira pakanaka, takamira pakaipa. ZANU PF haisi kurara, vari kutya zvakanyanyisisa, and they really know kuti vakaruza, and they really know kuti fair fair chai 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 havawini. Never, they will never ever ever win. They will never if win these elections. Saka vari kutoita vachitoziva kuti aiwa, totofanira kuita something kuti tihwine maelection, tirambe tiri pachigaro. Saka nesiwo tikati SADC ichavuna zvokuita. SADC haina basa nazvo zviri kuitika muZimbabwe. Vanotongoda kuti ZANU PF igare iri pachigaro. Vese vana South Africa havana shungu, havana simba, havana kana chavanogona kuita. Saka nhau yangu ndiri kuti inini baba, takamira pakaipa, takamira pamutsvedu pokuti ungodai wadonhera mugomba, ndopatiri. Ndatenda mupostori, mugova nenguva yakanaka baba, asi tinohwina chete gore rino, izvozvo musazvikangamwa. Ndatenda.